DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more my greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios, channel yechifumuro. Zvamanje todakumbodyisa mukomana anonzi Water Magaya wale chifumuro chezera rake handitika. But ndisati ndamudyisa chifumuro ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi pa same number ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga ezanobf anoda kuvhundutsira vanhu nemadinga anosapota mafake prophets naika hati kukwatei tinongokudyisai chifumuro zvakadaro. Zvamanje panapa ndine nyaya yandauya nayo yabatwa nevakomana vecrime wachizimu vachitaura izvoni kuti vaMagaya vatanga kugeza pfungwa dzevatsigiri vavo inonzi iyo pachirungu brainwashing, vachishandisa mufananidzo waWickney Uchivhayo. Hanzi pavachazopedza zvese zvavari kuita izvi, vanhu vavo vanenge vakuvadhifenda vachiti papa vedu havadaro, papa vedu vari kuedzwa, papa vedu vakazoti, papa vedu vakatombozvitaura, papa vedu vakati hada. One thing that I know kuti vanhu havadi nen'anga dzavo, vanhu havadi nana papa vavo, vanhu havadi nemapoliticians avo, but inini ndini one munhu ane mabhora esimbi ndinongouya ndinongotaura kuti imbavai, whether you like it or not, tinongozvitaura kuti imbavai, akabira vanhu uyu imbavai. Repa hatikwanise kutaura zvedu nekuti tinenge tisipo pazvaitika, but panyaya yekuvhara vanhu tinongotaura kuti imbavha. Magaya imbavha hazvichinje, hazvife zvakachinja. Handitika rega tipinde munyaya tisati tanyanyovanza chiki nekuti tichitomuda mukomana zvekutodaro. Zvikanzi Papa Magaya now seems to be misleading his followers by downplaying the seriousness of going to prison. Using Wickney Uchivhayo as an example, by the time he is done, they will likely be defending his criminal behavior. Hanzi paachapedza kushanda navo madununu aya, mafuza aya, vanenge vakumusapota. Rega timbonzwa kuti muvidhio racho iroro ari kumboti chii uyezve chii chiri kumboitika. But at the end of the day tirongoti mbavha kujere, mbavha mukati, hatisi kudzokera kumashure. Rega tinzoti ari kuti chii mukomana ya Wickney akatanga apa munhu motikari 1 vanhu vakati hasi hazonyanya, akapa wechi2 vanhu vakati okay, akanopa wechi3 zvikanzi ari kupa, akapa wechi4, akapa wechi5, apa zvikapa wechi40, ezvo munhu esanyarira kuti zii. Udza neighbor kuti favor. Yakakunhonga favor, utase unodada so, utase uri kuonererwa so, unonzwa vemapepa vakunyora kuti akambosungwa, akambole kana favor yakubata hazvina basa izvo. Basa favor inochenesa munhu, favor inochenesa munhu, inogadzirisa munhu.
hanzi favor inochenesa munhu. Unonzwa vanhu vachiti hanzi akambosungwa, but favor kana yakubata hazvina kana basa. Wakomana, rega ndikuudzei, mutemo unofanira kungorova semutemo, mutemo unofanira kungoshanda semutemo. Tatongopedza takadaro. Munhu ngaangopiwa zvinhu zvakaita sei zvakamufanira. Rega tipinde mucomment section tinzwe first comment kuti iri kuti chii. Zvikanzi about rape I'm not sure, but about fraud, taking money from people and promising stands, that one I'm very sure he committed a crime. For that he deserves breakfast, lunch and supper with Mike and Moses. Mukati hanzi ngaapinde mukati mukomana. Hanzi zverepe edu tanga tisipo hatizvizive, but tinadzo hama isusu dzakatengesa mombe dzichiti dziri kunodyara kwaMagaya. Tinawo ana gogo vaibva kumamisha vachiuya kuzoenda kuma one on one naMagaya, but chakabuda nanhasi hapana. Tinawo vanhu vakabirwa mari naMagaya. Magaya is a fraud star. Zvekuti dai hurumende yedu iri hurumende chaiyo chaiyo isina huori, chechi yaMagaya yaifanirwa kutovharwa as soon as yesterday, because murero waari kuita Magaya hausiriyo. Pandoziva manje tikazvitaura zvinhu izvozvizvi pamasaisai zvinonzi vari kuita godo, ane bhora ndiye anomakwa, vachitaura tumastatement vachisimbisa, but havatozivi kuti techitovanzwira tsitsi tichiverenga macomments avanenge vachitituka kuti dai aiziva zvaari kusangana nazvo, dai aiziva kwaari kubva nekwaari kuenda, angadai asvinura aona kuti panapa ndiri kutambisa nguva, zvandiri kuita panapa hazvisiri izvo. We may not like him, but he is right. His favor is sufficient, but if he committed the crimes, he may get the favor inomuchenesa, asi he should face justice. Ndo paye patoti chaKesari kuna Kesari. In this case anoti wapara mhosva enda kuseri umbonogadziriswa neZPCS. Aiwaka apara mhosva kuseri tigadzirise nyika, totanga nembavha izodzidzi dzinenge dzichisvita dzakapenga. Zvikanzi there is no favor in sleeping with the whole congregation. Pakaipa. Hanzi hapana mafevha ipapa apa kana achirova murero wake waaita Magaya iwowo. Zvikanzi no lie detected, ndizvo chaizvo zvinoita favor. Favor yeiko vanhu vachibirwa mari? Favor yei vanhu vachibatwa zvibharo? Favor yei vanhu vachimbunyikidzwa? Ndopaunoona kuti vamwe vanhu madununu chaiyo chaiyo. Ita sei anyasoshandisa brain zvakanaka. Let me read the last comment here. When you commit a crime, always praises a criminal with power who walks the corridors of power day in, day out. You will never know. It's called selling your soul to the devil. Hanzi kana waita mhosva unotanga kurumbidza avo vane simba, vanopara mhosva, vanogara vachingofamba mumakorido emhosva day in day out. Wikinochivayo is busy committing crimes. Hapana kana munhu anombomutarisa kuti ari kumbonyatsoita nezvei. Zeki makaiona ichidzamba-dzamba ichitotadza kana kumuinvestigate, simply because Wikinochivayo ndi Munangagwa ndi Wikinochivayo, they are all corrupt. Isusu tinongozvitaura nekungodyisa nechifumuro, vaita sei vofumuka anditika. Ameno vachiri kuenda kuchechi kwaMagaya, ameno vachiri kuita zvaMagaya. Isusu kwaMagaya takatosiyana nako, takatobva zvedu, but tinongoramba tichingotaura kuti chifumuro kuvanhu, nyaya kuvanhu.
kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate futi pasame namba ipapo. Tiri kuramba tichikunamatirai mafuza madinga ari kuenda kuchechi kwaMagaya, makangofanana nevanhu vanosapota ZANU-PF. Muri kutoda deliverance yakasimba chaiyo. Hatinemi munamato yedu. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, route is bye for now. Let's meet in the next video.